Nhasi ndauya ndine nyaya panapa iri kutaurwa na former president weopposition yeCitizen Coalition for Change anoitwa iye Advocate Nelson Chamisa. Vari kutaura pamusoro peZimbabwe, restoration yeZimbabwe. Vari kutaura kuti Zimbabwe's restoration, our God will use Zimbabwe as a precious stone. Zimbabwe will help feed the world with beautiful produce. The curse is broken. The land will produce gold and silver, and few factories will be built. The citizens of Zimbabwe will be united, dignified, and prosperous. Zimbabwe has the Ministry of Reconciliation that will reunite the African people. Ndo mashoko abva kuna va Advocate Nelson Chamisa vari kutoti Zimbabwe ichatozofidha dzimwe nyika kana kuti pasi rese yagadzirikana zvagadzikana paitwa reconciliation and stuff zvavari kutaura kuti vaZimbabweans vachabva vabatanidzwa. But isusu kutadza kunzwisisawo zvedu kuti message yachiri kubva nekupi ichienda nekupi. MaZimbabweans anenge abatana how? Achabatana maZimbabweans mushure mekunge ivo vapinda vapresident here? Hatisi kuziva kuti gore ripi iroro vachaita president, kana kuti inyaya dzemarumors ayaitaurwa kunzi vari kumbofunga kuita GNU, but hamene kuti zvichava possible sei, nekuti at the moment havana a political party. Nyaya dzemadialogue dzaida kutaurwa dzaitaurwa former party yavo yeCCC, ndo yainzi iri kuita dialogue neZANU-PF. Ndo situation iripo, but apa hamene kuti vari kuda kuzvifambisa sei. Pasi pamatauriro avari kuzviita vari kuti Zimbabwe ichabatana, vana veZimbabwe vobatana, mafactories achavakwa, Zimbabwe ichafidha manations. Ndo mashoko ari kubva kuna Advocate Nelson Chamisa. Regedza timboona kuti nyaya yacho ichazoperera kupi kana kuti ichafamba sei. Zvavari kutaura zvichazadzikiswa rini, nekuti chishuwiro chemuZimbabwean wese kuti nyika yekwake ibudirire, zvinhu zvienderere kumberi.